Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZIMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Kazwai, mhoroi, salibonani linjani. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela muli yeZimbabwe ikuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo elami igama nginguThadiwa Nashekhuthama uMandlovu Mandlovu special. Takapromisa vanhu kuti tiri kudzoka mangwana nechirongwa. Naizvozvo tazadzisa ka kuvimbisa kwedu. Ya sesiphendukile njalo. Sesiphendukile njalo njengokuthembisa kwethu ukubana sabe silethela olunye uhlelo namhlanje sesiphendukile njalo. Eh, tiri mumhuri yekwaMadziva Mhondoro. Eh, nhasi uno tiri kuda kupedzisa nhau yakaitwa nasekuru zuro paya. E, takanga taisira panzira taona kuti yakarebesa. Ah, sesiphendukile siqedisa uhlelo esiluqale izolo usekuru Gusvi encedisa imuli kuMadziva eMhondoro. Ah, besitshiyele endleleni ngoba besibona ukuthi inde kakhulu. Namhlanje ke ah, sesiphendukile ukubana sibe siyiqedisa lithole ah, okugcweleyo ngokuthi kuyini okwayenzakalayo. Hanzi Drumas yakabata mamadziva kuti dzvii. Yakachibata kuti dzvii. Kuti dzvii. Mamadziva ngwe. Mamadziva ngwe. Mamadziva ngwe. Asi nguva dzese mhuri yeZimbabwe musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Tete handizvo here? Eh, toda kuita kaslogan kedu kedrumas. Toda ziva kuti drumas yakachibata kuti dzvi mamadziva ngwe. Machena handizvo here? Handizvo? Drumas! Mamadziva ngwe. Ndapedza. Ah, mhuri yeZimbabwe ruzhinji runotaura nesu ruchibvunza kuti ko sekuru kana vataura mazita evanhu Zvinozongoperera ipapo here? Asi chatoda kukuzivisai ndechekuti vanozotorana nevemhuri voona kuti vangapedze sei dambudziko, asi vanoti zvavanogadzirisa zvacho vanenge vasisade kuti zvinge zvichibuda pakamera. VaCelestano. Ah, balaleli emakhaya abaningi benu ke lilokusibuza ukuthi usekuru owakho umsebenzi ngokuqamba nje okuqoma nje amabizo cha kumbe kuhamba njani kodwa ke ngithemba liyazibonela ke Uh, usekuru nxa engathi esethethe amabizo abantu uh, uyasuka ethathe njalo abemuli esehamba labo ke ngasese besebelungisisa ke uh, bechasisa ukuthi okuhlupha imuli kuyini uh, njalo bayakulungisisa kuqhubekela phambili akaqomi nje kuphela amabizo kodwa uh, uza njalo lokuthi uhlupho luqedwa njani eh, semaonero amaita pano kapamusha pamadziva Sekuru vanga vachisheedzera matambudziko havazonyatsoudze munhu kuti iwe uri muroyi asi imi mukateera matauro anenge vachiita munobva matozoona kuti apa hapana kumira zvakanaka. Ichokwadi Shumba, chinangwa hachisi chekuti vanhu varwisane, chinangwa ndechekuti patinobva panapa vanhu vasare vachiwirirana. Zvino zvikanzi Shumba vari kukuroya. Pavanobva sekuru ndosara ndichitarisana zvakanaka here naShumba kana zvichinzi Shumba ndovari kundiroya? Hazvizobude. Saka chatanga toda kuti tizivise mhuri yeZimbabwe ndechekuti hongu sekuru vanenge vataura mazita asi vanozowana nguva yavanochigara pasi nevemhuri voti e, dambudziko iri pakuda kunzwai pakuda kunzwai vachigadzirisaka mumwe nemumwe kuti dambudziko ravanenge vainaro ripere. Ah, liqiniso ke balale emakhaya usekuru uyaqhubekela phambili njalo eqamba abantu ethatha imuli ukuthi behlale ndawonye belungisise inhlupho ziphele. Vamwe ndivo zvakare vanenge vachinyora pamacomments kuti ah, eh, sekuru vane musoro wegora eh, izvozvo izvo isu hatizvitsvagi. Ko avo sekuru avo vanobatsira avo vamunoziva vane chii? Hayi liqiniso balele emakhaya thina okuningi asikudingi esikudingayo nje yikuthi imuli yezimbabwe ithole ukusizakala lokho kokuthi lina lizabe libhala ku-comment section lisithi usekuru uh, ulekhanda legola kumbulani thina asikudingi thina sifuna ukuthi abantu ekucineni kwakho konke imuli yezimbabwe ithole ukusizwa hatina basa nekuti chii chiri kushandiswa nekuti isusu hatisi pamweya hatitombozive kuti chazoshandiswa apa nyangwe nasekuru vaya vaya vamunotemba vaya vaya ivo vanoshandisa chii Ah, liqiniso. izvozvo izvo hatizvizive ende hatizvitsvage chatinoda pekupedzesera ndechekuti vanhu vabatsirika here kana kuti kwete tinozviziva kune vasingabvume eh, vanoti vakaona panenge pagonekwa vanoda kuramba vachitaura twakawanda wanda Aliqiniso phela ngeke senelise ukujabulisa wonke umuntu akusoze kuswelekale ababili abathathu abazaletha insolo zabo besithi hayi usekuru ah, uqila abantu usekuru crema amabizo usekuru lokhu usekuru lokhu kodwa-ke thina konke lokhu asikudingi esikudingayo yikuthi sincedise imuli nxa ekucineni kwakho konke imuli izathola usizo kuyasijabulisa thina njenge-Drewmas Media. Kana iwe ukatouya uchishandisa chimudhudhudhu kuti unge uchifembera aiwa chatiri kuda ndechekuti unge uchitaurira vanhu chokwadi chezviri kuitika paground vanhu vadhile vachiziva dambudziko vanhu vachiziva dambudziko vachiwana kukundiswa vachiwana uh, kuponeswa ukuthi usebenziseni ukuthi usebenzise umdudu Baba wandambotsanangudzira nyaya yekufirwa nomwana wayo Uyai nouye toni. Endai apa. Tuze pajira. Tai kupfugama mbichana toni. Fambai toni, fambai toni baba. Ruoko rwenyu rwerudyi ndoupi? Itai mese. Ah, ehe. Itai rwerudyi. Batai tsvimbo. Baba batai tsvimbo. Saka batai noruoko huku yenyu noruoko rutoni. Right. Baba batai huku yenyu noruoko rutoni. Handini ruoko rwenyu mukuona. Ndinoti mukadai so. Right. Ndinoti mukadai so. Mukadai ruoko rwenyu. Ndinoda mukati kati pakati pakati peoko yenyu apa apa. Ndipo pandiri kuda. Ndipeni, ndipeni kuno. Itai, itai so. Batai huku iyi. Batai tsvimbo iyi. Musasiye tsvimbo ka. Batai itai ruoko rwenyu zvona. Itai futi, itai futi. Batai. Itai, itai kana ndakaipa, huku iyi ngaife. Pfugamai, pfugamai. Sumudzai huku dzenyu. Batai tsvimbo yangu. Itai kana ndakaipa huku iyi ngaife. Kana pane chakaipa huku iyi ngaife. Kana pane chakaipa huku iyi ngaife. Chii chikubuda mukanwa mahuku iyo baba? Iri kubuda ropa. Taurisai, iri kubuda iyi. Ropa. Iri kubuda ropa. Sumudzai huku yenyu mudenga. Tai kana ndakaipa huku iyi ngaife. Kana ndakaipa huku iyi ngaife. Sumudzai huku dzenyu mudenga tsono. Huku ngadzisimuke mudenga. Ai! Kana ndakaipa huku iyi ngaife. Chakaipa huku ngaife. Yarema. Iri kurema ka? Yei! Kana ndakaipa huku ngaife! Kana ndakaipa huku ngaife. Huku ngaisimuke mudenga. Iri kurema. Ngaisimudza iyi. Iri kurema. Kwairi kurema. Hey! Ndiri kuda kuti isimudze musoro. Igadzirise iyi. Zvakana. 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 Zvakanaka. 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 Baba sumdzei ukenyu. Kose yenyu isiri kupupa imimi. Huku ngaisi. Aiwa isati. Yatofa. Iri kubuda ropa. Yafa here? Iri kubuda ropa. Iri kubuda ropa. Huku ngaife. Ngatisimudzai mashoko edu titaure tiri pamwe chete baba kuti kana ndakaipa huku ngaife. Kana ndakaipa huku ngaife. Kana yafa ndabvuma. Kana ndafa ndabvuma. Kana yafa ndabvuma. Mhepo uya roa. Mhepo uya roa. Kana pana akaipa. Semafiro anoita vanhu. Semaurayiro azvinoitwa vanhu. Huku ngaife. Huku ngaife kana ariwo maurayiro anoitwa vanhu. Baba ndiri kuona hembe yenyu yazara ropa apa. Ndiri kuona hembe yenyu yaita ropa. Sumudzai ukenyu. Eh, aya yatsatikirwa. Yaita ropa. Eh, yatsatikirwa. Yatsatikirwa. Ndiri kukumbirawo kuti huku idzi dzisafe. Zvakanaka! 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 Bembo. Paseo. Tora tsvimbo yangu iyo kuno to. Ndikukumbira kuti musimuke Tony. Ndikukumbira kuti mukande sterek negotsi. Ndinoda kuona kuti huku dzenyu dzichamhanya here dzichienda. Sunungurai makumbo. Takamamira dzisunungurai. Dzisunungurai. Munotibvumidzwawo kuti titaure here? Aiwa, mbomirai. Chakudai. Sunungurai huku. Nekuma. Sunungura. Apa mane Huku yake iri kuchema iyo. Mati tikande kugotsi. Apo mirai, mirai. Mirai. Kanda ile gotsi to. Chaizvo. Right. Enda munondigara pamuti uyo to ndikudaidzai. Zvakanaka. Zvakanaka. Sumda huku iyo shamwari da kuti itize huku iyo. Munotibvumidzwa kuti titaure here? Eh, ndikukuuya iko. Sumda huku iyo tone. Ikande pamwe yatadza ita chiwewe. Ikande uko iwe kuno wanhu uko. Inotonga usina simba iyi. Ndati tiri kusangana Saturday. Indoda kuti nditendewo nechiitiko chandasangana nacho pazuva ranhasi nokuti ini ndonzi Milton Madziva, tiri mumusha wekwaMadziva. pachiitwa zvenhau dzadzirimo dzatoda kuti nditsanangure pano. Asi ndatenda zvangu netsananguro yapuhwa nasekuru, kunyangwe isuwo kuchipostori kwatiri tikaonawo muprofita anoprofita zvakadaro, tinoti zvakanaka nekuti anga asingabvunzwe kana zvakaitika zvese, anga asingabvunzwe, asi vamwe vasati vako anga achizvidodomesa nemazita. Zvose izvozvo zvinhu zvandigutsawo pamusoro pahana yangu kuti kana chiri chin'anga, dai n'anga dzese dzikafambawo sei nemafambire iwayo. Ndisingazozivo zvangu pakugadzira, asi pakutaura vachitaura chaizvo nemo nemo zvatanyatsogutsikana nazvo nemazita nenhoroondo yevanhu, mafambiro nemafiro anga vachiitawo mukati memusha uno. Saka chinhu chandotenda kuti purogiramu yakaita saiyoyi ipurogiramu yakanaka, nekuti kana purogiramu ichiita kuti vanhu vanga vasingaonane kana kuti vanhu vasina kugara zvakanaka vachipedzisira vaakutenda magariro avanezenge vaanawo, toreva kuti zveshuwa zvamazviro kwazvo Mwari anenge avafambiriwo pamusha iwoyo. Saka nyaya iripo pazuva ranhasi, tachingokumbira kuti Mwari, sezvo hapana vapokana vanga vakuda kudii, tachizongoona vachisekedzana. Muranda anga achishanda zvakanaka zvekuti kana wakuda kunogumbukawo unoita fanika sekuti anokudzora nechokwadi pakutaura kwake, anotaura zvekuti unodzoka pakugumbuka uchiramba tiri pamupata wokufamba nenhau yedu. Saka nhau yedu sezvaisati yapera, tanga tichikumbirawo Mwari nemasimba ekudenga kuti dai waro vanhu vedu ava tikange vakatadza kubatwawo naSatani, kana kuti pakashaya zvivhiringidzo nokuti vapedzese musi weSaturday, tibva taziva kuti zveshuwa taane complete life pakati peupenyu hwedu. Ini ndinoitwa Munyaradzi Madziva, ndiri mukati menyika yeMhondoro. Ndichatenda zvikuru vaAndrew Neshamba nokuda kwechirongwa chavauya nacho mukati menzvimbo yeMhondoro. Regai nditi nyama inonaka inozviona yega, haigone kutsvagiwa kana kutsvagiridzwa, inozvitaura yega kuti ndiripo. Saka ini handinyanye kuvhunduka, asi kuti ndinofara kana musha uchisvikirwawo nemutoo wakaita seiwoyu wekuti tese tinake, pashaye mumwe anonongedza mumwe. Saka regai nditi kufa kwakaita Godhi pakavumanwa zvakawanda, asi neimwe nzira kuri kugadzirisa futi zvakadii zvakawanda. Saka nyaya iyi inongofadza yekuti kana zvichiitwa nemutoo wandiri kuona iwoyu zvakanaka kwazvo, nekuti zvichidokwa dokwa chehama dzose dzaungana nokuda kwemarwadzo adzinadzo kumativi kwadzinorarama dziri. Saka dzauya pamwe chetewo kuti tizobatirana, kuti dzichiona kuti zvinhu zviri kufamba sei. Saka izvi zvisaitirwe pano chete, ndiri kuvimba nevari pano vari kuonawo zviri kuitika vachakudaidzai imimi neuwandu wenyu. Ini ndetwo Frederick Madziva, ndinoraramawo ndiri mudunhu reMhondoro. Ndonga ndonzwa kutenda zvaitika mudunhu redu nhasi. Tasangana nechiitiko chakanaka ende chandifadza. Mararamiro atakaita kubva tichikura isu tichirerwawo nevabereki vedu airwadza. Tinoshanda asi chatoshandira hatichioni, zvese zvinotobata zvoonekwa nenyika, but zvinongoparara zvisina maturo. Saka ini ndiri kufarira zvandatiwa nasekuru nhasi. Vakwanisa kundidodomedzawo nezita rangu nemutupo wangu, nezvandakadya madeko chaizvo chaizvo vanditaurira. Saka hai ndiri pakungotenda kuti sekuru ava dai vangoramba vane mwoyo murefu wokuramba vaine pfungwa yekuda kudzoka kuno kuMhondoro, vasaregedze kudzoka kuno kuMhondoro, nenhau yekuti isu tapera mumusha maMadziva, ende maperero edu anosiririsa. Tikada kuti tizvitsanangudze, ndinotoona umwe mukoma andakaviga nguva yapera, mafiro acho inini handichagona kuadodomedza. Saka indirangoti kuvakoma vangu vemuno maMadziva, ngatiisei mwoyo yedu pamwe chete tikwanise kuti sekuru vadzoke zvakare, tibatsirwe, tisave nepfungwa yeumbwende, nenhau yekuti mukaita umbwende vana vedu vari kumashure kwedu vari kutopera, asi kumboramba varipo. Hai, ndinongoti naye waya akwana. Ndafarira chinhu one nhasi kuti ndasubscribewo ndiri pa Drumas Media, ende ndonga ndatoko kambani yeDrumas Media. Saka nerimwe ramazuva pamwe ndichashandirawo kuDrumas Media nenhau yekungwara kwandakaita. Pamusoroi, ndinokutendai imi veDrumas mauya mukati menzvimbo ino kuzotinunura. Ini handitauri zvakawanda, asi ndinonyanya kurwadziwa kuti 9 months haisi yekutamba. Isu sisi tinobereka mhuri, 9 months hadzisi dzekutamba. Pamwe unobata nhumbu ichikurwadza ichikudii, kusvika wabata 9 months iyo watobereka mwana wako, asi zvinozorwadza manje ndibereke uberekere pasi nchiti rufaro mamuri. Ini handina kwandinoenda, asi ndotochema kuti isusu dai Mwari vagona kutotibatsira tigogona kunoyambuswa padare iri, nokuti isu 9 months hadzisi dzekutamba, ugozoberekera zvepasi iwe wakatarisira ndoda kuchengetwa. Ndagumira pano. Pamusoroi, ini ndinonzi Chiponyanyiwa. Ndafara ndafarawo chaizvo nechiitiko chekuona sekuru vachipinda musha medu maMadziva, asi ndinongokumbirisa kuti sekuru musi weSatade vasarege kuuya, mvura isanaye kuti sekuru vagone kuuya kuti tigone kucheneswa, nekuti mumusha medu muno maMadziva tatambudzika. Varume vanongoenda kubasa, havana chavanouya nacho, saka tiri kukumbira kusunungurwa. Ndatenda zvangu. Inini chichemo changu ndichitotaura pano, ndogona kutochema. Vana vangu vese mapenzi, vamwe vanhu vekuvarume asi mapenzi, asi ndongokumbira kuti sekuru zvavauya, ndofunga zvese zvinhu zvichanaka, kana kuti tichawirirana, kana kuti tichabata. Indinoitwa Alice Nyamasoka. Ndichikuru chandiri kunyanyotenda, ndiri kutendawo veDrumas Media zvikuru nekunondibatsira kwavakandiita, nekuti ndakakurukurawo navo zveshuwa akati vanotibatsira mukati monumusha. Zvakare ndotendawo ive mukati memusha wacho vaita kuti vagone kuvaungana kuti dambudziko riri kutinetsawo isu vechidiki ripere, nekuti ndanzwa kurwadziwa zveshuwa ndichinzwa kuti zvino vanotopera kavana vacho. Pataurwa nejo apa kunzi ari kufa futi, saka ndatone pfungwa yekuti ah, ko saka kuri kuti vana vacho vakutopera, ndoti ndoberekerei, ndoberekera pasi here? Saka chatoo chikumbiro kuti sekuru abva pano, dai Mwari avawedzera nyasha, vaone kufamba kusvika kuenda kwavari kuita zvakanaka, nekudzoka zvakare mukati meuno musha pashe chipingaidzo. Ndinotenda zvikuru nekuya kwamaita nekunotitsigira. Tinotendawo iyemi nebasa renyu ramunoita, sei ramunoita, nekuti dai pasina kushanda kwamuri kuita, pamwe dai pasina anotibatsira. Saka ndinokutendai zvikuru veDrumas Media, nekutenda vese vatu vauya kuzounganawo kune uno musha kuti tigone kubatsirwawo padambudziko riri kudai kutinetsa mhuri yedu. Ndoti tatenda. Ini ndinoitwa Stephen Akurotwe, ndinogara muno mudunhu muno, ndiri masabhuku maorisa munomu. Inei inebha yangu pamasabhuku edu atogarisana nawo. Saka chirongwa chakatanga ndisipo, ndaingochinzwawo, asi nhasi uno ndati ha, rega ndimboenda ndimbonyatsoona kuti zvii zviri kutora nzvimbo. Zvakawanda zvaitika muno mudunhu, munoya natsikamutanda, munoya mapostori, munoya chi muchiitwa zvakawanda wanda, asi nhasi ndati rega timbonyatsonoona kuti zvii zviri kumboitwa ikokoko. Asi pane zvaitwa pano nhasi, ndagutsikana netsananguro dzanga dzichipiwa nezvanga zvichiitika apa. Ndagutsikana nazvo, tisingazozivi pazambuko, asi ndinoziva kuti kazhinji ukaona anoshambira hatadze kuyambuka rwizi, kuratidza kuti nhoroondo dzatapiwa, simba remangwana riripo. Saka ndinongokumbirisa zvikuru kumhuri yekwaMadziwa, nekuvatenda pamusoro pazvo nekubatana. Handinamboona vakabatana kora pano kana vaudzana chakati chakati chako. Ndokumbirisazve kuna sekuru vangu baba vaMutandwa, ndiye sabhuku wemuno, ndivo baba vemuno, vasahakire, ndivo baba. Ukaona chatokumonera, nyange chisiri chenyu, ndechenyu nekuti ndimi baba, itogarai nacho. Muchibva ipapo chichamonera kune anonzi baba. Saka mukatanga imi kuti pfachu pfachu, vana ava vane zvavachatanga kuzofunga pamusoro pazvona kuti ha, baba vari kupenga nei. Ai, ndiyo nyaya yacho. Baba, muri munhu mukuru, fambai nevana venyu nenzira dzenyu mune zvakanaka, ende muri kufamba, ndazvida. Handina kuona mhere mhere pano. Saturday tiri kudzoka futi kuzoonerera mutambo wedu kusvika wapera. Hatisi kutaura nyaya yekuti baba Madziva, ndofunga ndanzwa vachibuda vachienda kwanzi takawanda, vane vanzi vataura. Ehe, saka imimi mukavhariridza, mavhariridza vakawanda vaya. Imi chitongozvitambira kuti chokwadi ndichenesei zve ndichene, wedha munazvo, wedha hamuna, cheneswai. Ndatenda zvangu. Makadi henyu vane shamba nevamwe veDrumas Media. Inini ndoitwa Allen Veremu, ndiri muzukuru wemuno maMadziva. Teererai, musaite noise. Ndiri muzukuru wemuno maMadziva. Chandafarira ndechekuti ana sekuru vauyawo vakaratidza zvavaratidza pamusoro pezvavanga vachitsanangura. Havana munhu wavati webata ichi uraye kana kuti isa ichi apa, zvangozviita zvega nekutaura. Saka ini chandinongotenda ndechekuti kana vakazotiitirawo zvinhu zvavanenge vavingawo nemazvo, tichatenda. Hapasi pano pega paitwa izvi, nekweduwo kumisha kwatabva takatoona vana sekuruwo vamwe vakauya, asi vaiuya vachisvikobatawo munhu achitobvumawo, hapana iramba kuti hachisi changu, asi vaitobvuma kuti ndini, ndaitoshandisawo so so so. Saka tiri kukumbirawo kucheneswa kwemusha uno wana sekuru vedu maMadziva. Pasave nekuzoramba vanhu vachinongedzerana nekufungirana kuti e, anenge nhingi akonzeresa anenge nhingi akonzeresa. Tinotenda vaite basa ravo e, nemazvo sekukumbirawo kwatiri kuitawo e, musha muno maMadziva. E, ndovimba newayo akawandisa kana tikabatsirwa mune zvakanaka musha wedu unenge wachena sano. E, toda kuita kaslogan kedu kedrumas toda zira kuti drumas yakachibata kuti dzvi mamadziva ngwe machena handizvo here handizvo drumas mamadziva ngwe ndapedza. E, ndinonzi Maichundura, ndinogara mubhuku mekwaMadziva. Vana Madziva dziri hanzvadzi dzangu, saka ndangonzwa kufara. Tinotenda nezvaitwa mukati memusha uno. Dai zvikaramba zvakadaro kuti vanhu tese tichenurwe, tinatswe, kuitira panofambawo pasawanikwa anonongedzerwa kuti mangwana umwe ofa. Zvinorwadza mufunge kufirwa nevana kana kufirwa nomumwe munhu. Pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika mukati memusha, saka isu tinokutendai vane Drewmas kuti kana zvikadai dai zvangoita kuti zvadai vana sekuru vauya apa, tisazowane matambudziko akaita sei kunzi nhasi kwafiwa, mangwana kwafiwa, nokuti zvinongorwadza kuti munhu afa asina kumborwara, uyu afa, uyu afa. Tinobatikana zvizhinji. Ini ndofunga ndotione mwanawo akatofawo zvisinawo tsarukano, saka tikuona zvakadai, aiwa, tochingoti sekuru ngavauye vatichenurewo tinatswe. Ndatenda hangu. Hanzi Drewmas yakachibata kuti mamadzivangwe. Aiwa, ndatenda. Sekuru Gusvi vagumira pano zuva ranhasi. Sekunzwa kwamaita, vari kudzoka zvakare kuzochenesa musha. Tichakuzivisai kuti zvinenge zvichifamba sei. Lilo-ke uhlelo ade siliphathele lona balala emakhaya. Usekuru Gusvi ubambile umsebenzi wachiya lapha achiyele khona. Uthembisile-ke yena ukubana uzabe ephenduka ezoqedisa umsebenzi, ngakho-ke sizabe sililethela njalo ukuthi kuzabe kuhamba njani. Nhasi chakanganisa ka inhau yemvura. Ndofunga manzwa kana maumbrella edu ari kungorohwa nemvura, mvura yakawandisa. Liqiniso balala emakhaya, ukuna kwezulu yikho-ke okwenze uhlelo lwethu lwaphelela endleleni, kodwa-ke siyathembisa ukubana zabe siphenduka njalo. Drumas Media, taking you to another level. Andrew Neshamba, Tadiwa Nashekutama, lisali mosara zvakanaka. Shumba pampata panodziva shumba zvika papapinda pampata panodziva shumba wo shumba pampata panodziva shumba papapinda pampata panodziva shumba pampata panodziva shumba shumba pampata panodziva shumba wo pampata panodziva shumba zvika pamadziva pampata panodziva shumba pampata panodziva shumba zvika topapinda pampata panodziva shumba pampata panodziva shumba topapinda pampata panodziva shumba shumba pampata panodziva shumba zvika anopapinda neshamba panodziva shumba shumba pampata panodziva shumba zvika amadziva pampata panodziva shumba pampata panodziva shumba zvika mazi midziya panodziva shumba pampata panodziva shumba topapinda pampata panodziva shumba pampata panodziva shumba zvika topapinda pampata panodziva shumba wo pampata panodziva shumba zvika topapinda pampata panodziva shumba shumba pampata panodziva shumba zvika mama.